Pane mukadzwanda wanga achichema hanzi murume andinetsa ndaposta ana mai vari kunetseka nevarume vavo kuti murume andingosingidzemo ana mai vari kunetseka nevarume vavo sinzemaoko Hosana kunoenda vatende Hosana kunoenda kudenga ngakutibatsire vana mai vari kunetseka nevarume simudza maoko alright itakusimuka mukunyara itakusimuka nekuwanda kwenyuko nyende unokwana panyakaoma panana mai apa munhu wandiri kuda inini wandadzitswa nengoni kuti ndiyambudze panguva ino iwani iresti ndakudza kuti ndamunorespekta varume venyu mabhuru mairi agare kudanga rimwe chete anokusingana panana mai apa ndikuda anonzi Kelly ndiwe ari kunetsa ita sei ari kunetsa ita sei handi kumadzimba kumautitaro kuna tomusha kwavo iwe wapinda mushomo wakaita kutizira zveginde angasinda kudi ane mukadzi wakaita asi iwewe musikana watizira kumurume wako uyu ane mukadzi wake waida kuroora mukadzi wekutaura kuno isecret family kutaura iri family private atona vana tu uri kuzviziva pawaiudzwa nyaya yamoila uchinzi moila yakanditamba waichi moila ndiani ndakonzi kuudza kuti there is another private family behind your back iri kumurespecta kukunda zvauri kuita iwewe chaakanga kuda kutiza aida kutiza nekuti wakanga waita mwana mwe chete mberi kwanobva yakuramba but iye akanoita another private family ndobva yatamba nanhasa kuti twago imukumba kwenyu makamurowa kandi makamurowa mukaramba mari saka menda kuti aite sei pana moila kwavana kuramba mari kakadya mari zvawakangwana waikautaite sei chirega ndikudza kashamwari chaakugarira kakutsoma kusirudo asi kuti imi amai nemusikanzwa makaenda kumacheke pakakombo nako takupinda macheke mukaona n'anga ichichawa iripo mukapiwa mushonga mukadyisa murume wenyu mukanzi ikai huku urayai huku dzenyu nhatu mukauraya mukanzwisa zvikanganwa hama mukagadzirirwa zvikanganwa zviye nemushonga mukanzi mupe adye murume akasvika akadya saka achadika kubva kwauri is there any problem saka tsomwai maida kudiwa kai madiwa zvaipa urwasirudo chokwadi chakanaka mwananga zvinzo asi ndangonzi ndikutsiure kuti dai uri mumwe wamutsiura kurarama achienda kubasa ane imwe mhuri kumashure kuda kuraramawo ndakandichikumbira kuti dai uri mumwe mwanangu waenda munokwanisa kuyamesa handingozvitauri mukaemesa kutaura I'm a man of secret ndingotaura unokwanisa kuyamesa rei Sunday panoekwetilivona mataketi ekudesert anokarudesert next Sunday pungwe padesert extent ndopandinokuda imese nadedi ipapo ukatera zvandikutaura mukauya ndichabva ndakubatsirai ndikuombeka izvenyu mazvinzwa mushure memwe dzimwe chete chete munenge matu mubva mazara vangaka kamera ikuonai chasikuda futi pamunenge mane vana pacho ipapo chaita pamiri pacho dumbu rakura kuti nyika izive kuti kana ndichitaura ndinosamuronda mangwana muchandiramba handirote muchiyama ndinotaura zvandaona gara kubasi unoyera yera yera yani ngasimuke ari makanaka unoyera yera mira yesamwari kune nyaya kaiwe
iri kumapurisa. Saka uri kugara kupi? Ugara kumiro. Hatunenye iri kumapurisa. Wakaita sei? Shandani wangu. Chirika ndikubatsire usapota. Waishanda nemaoko zvakanaka. Muchiita basa renyu zvakanaka. Ndobva waenda kunotengesa zvinhu zvakanaka. Ndobva wachinzi chidzoka iwe nemari. $800 ndobva watiza nemari ndobva wacha. Mari hauna kuita yekuti wakadyiwa kunjuga. Oya ubva ati ndikomborerei mari ndozva ndandichikwadzwa sei. Wakadyiwa kunjuga. Imwe wakadyiwa kwende kwambi. Saka funa kundikakuropafadza mari uchaiwana kupi? Kwadi timbodzokera kufambidzana kupa imwe. Sinzi makadya mese. Nyamutsvene wamari wanditi ndikubatsire. Chiregedza kutiza hako havachakurova. Chiregedza kutiza hako mapurisa achakusungi. Enda zvako munotaurana vachakudza kuti shanda, asi pese patiri kushanda tikukupa mari kusvika tapedza mari yedu aucharova. Kudenga kwanditi ndikuchengete panhau yemapurisa, kwanditi ndikubatsira udzokera unogara mumba mako ugare uine mufaro, asi kwanditi ndikuyananisa unoyanana nevamwe vako uchibva pano samboti unosvika kuti taunda uye pazvinzwa Chiro ndikadzokera hapana chinoitika. ndati kudenga kwanditi ndinyara dzemuromo nehasha dzevanhu vese vamwe vachida kurova. Hauna achakurova. Ndanzi ndinyaradze hondo yese yanga iri mapurisa. Vachakona kuchidhirwa kesi. Iwe chenda unotaurana uchibva pano wakananga kupi? Ukaita dzungu ukatiza ukasaenda kumba nhasi. Pauri kubatwa kunozvisvika 8 months dzakanaka. Ndakonzi ndikutaurire chokwadi kuti ndozvawatarisana nazvo. Handiwanzokamfota mbavha. Asi ndakonzi kubatsireni kuti wazove kupotera kudenga kwaMwari ngakukuchengete. Hakuna mupurisa akuchakusunga, hakuna kana muoko achakurova. Muchayanana zvakanaka uchibva pano nanga kuna tauri. Ndiye chete hanzodzi yamai yako anogona kukuteerera. Hausi kurova. Tacheta. Yera, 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 ari makanaka, yera, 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 ari makanaka, yera, yera, yera. Shambiro nze nyasha tishwe bangwa kunamata. Ndara kubaba niri mwanakomana ndorogwa ya mchene.